Wakanaga mariwedu Jesu Kaya barata bandara bakaria tabande Muri mari tobo yedu atitichki wando tunakutwa na iyo wakaruramba Yera bandara bakata la bandere moko samandari atabandi Mazita wekudenga mambo mazita Krisitu Muzita la Jesu.
maoko mangwanani ano. Tisazvidze. Amen. Zvidzidziso. Zvezwi rako. Irako. Baba ugozoti mudzirira. Isu tinzwe nechokwadi. Amen chako totikaramba. Ishetisa ishoka zvidzidziso zvezwi rako. Baba ugozoti mudzirira. Baba tinzwe nechokwadi. Baba ugozoti mudzirira. Baba tinzwe nechokwadi. Amen chako. Makanaka Jesu, makanaka Jesu, makanaka Jesu. In the mighty name of Jesus Christ. Mandele bayandere bekeria darabosa. Liana mandere bekeria tamandara bakauta. Majita marwe kudenga ya mandare wakauta riandara bazan. Rieta mandere bekeria ndara bakaute mandara bakazaya. Riena mandere bekeria tamandara bakaute mandere bekerieta. Mazita marwe kudenga mangwanani ano baba wedu. Uzita la Jesu no shamisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Walking in the promises of God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Walking in the promises of God. Amen. Hallelujah. Amen. Zvakawanda zviviso takapuwa naJehovha. Hallelujah. Amen. Ivo mugore rino ratatanga iri. Yeah. Isa hatizivi zvirimo. Yeah. Asi Mwari vanoziva. Hallelujah. Yeah. Mwari vachatitungamira. Amen. Asika nyaya iyi inotaura kuti pana Isaiah chapter 59 Yeah. verses 1 to 2. Amen. Surely the arm of the Lord is not too short to save, Yeah. nor his ear too dull to hear. Yeah. But your iniquities have separated you from your God, Yeah. and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Hallelujah. Amen. Mwari simba vanaro. Yeah. Kukubetsera vanogona. Yeah. Hapana chinombovanetsa. Yeah. Asi shoko riri kutaura kuti zvivi zvedu Yeah. ndo zvavanza chiso chaMwari. Hallelujah. Toda kuti mwene mumwe asvike pamberi paMwari mangwanani ano. Tingobvisa ichi chisanzwi chiri kutikanganisa ichi. Hallelujah. Tibvise this obstacle, because sin is the only obstacle. Hallelujah. Mwari vataura kuti ruoko rwavo haruna kupfupikiswa kuti rige kubata iwe kukusimudza, uye nzeve yavo haina kuvharwa kuti vatadze kunzwa munyengetero wako. Asi zvivi zvedu
aiwa vadikani ngatibvisei chinhu ichi. Mwari wedu afambe nesu mukati megore rino. Ngatisvikepo tonamata tese sati aimbirwa mwe nemwe ngaasvike paanopfugama pamberi paMwari ticheme nezvivi zvedu kuti Mwari vataure pakati pedu. Mwari varege kuwana chingavakanganisa chingavazivisa kuti vasangana nesu. Makanaka Ishe wadenga, makanaka Muponesi, makanaka Jehovha. Muri Mwari mutsvene, muri Mwari vane nyasha. Zita renyu ngarikuzwe Baba. Chiko chinokukonai Mwari wangu, hapana chinokukonai Baba. Zvinhu zvese kwamuri zvinoitika. There is nothing impossible with you. Asi imi Mwari wangu ndinokutadzirai Baba, ndinokanganisa kufamba kwemweya wenyu mutsvene. Iwe Baba ndidzorewo tsitsi, ndidzorewo ngoni mangwananani. Mwari wangu ndidzorewo nyasha kukanganisa kwese kwandakaita Baba, kufunga kusina kunaka, kuita kusina kunaka, kusaita zvandaifanira kuita Baba. Jehovha ndiregerereivo Baba, ndikangamwireivo mangwananano Baba. Ndongotaura Baba shoko renyu rino kuna 1 John chapter 1 verse 9. Kunyange nezvinhu zvedu zvashuka sei, tikauya pamberi penyu tichirevesa Baba, munotinzwira tsitsi. Ndinzwirewo tsitsi Mwari wangu according to your word. Mundisunungure, munditirewo nyasha. Zita renyu rikudzwe. Mbiri yese kumuri Baba, kubata kumweya mutsvene wenyu Baba kuonekwe pakati mupenyu hwangu. Mukati memwaka uno Baba handizivi zvirimo, but I know the one who holds the future. Mwari wangu munogona, Mwari wangu munoziva. Kuzwaipo mbiri, zita renyu ngarikudzwe. Mbiri yese ngaive kumuri mutsvene. Nokutendai tokurumbidzai vainesu manherano mangwananano. Zita renyu rikudzwe Baba, muzita ramambo Jesu. Chiti muchene, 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 muri muchene, muchene, muchene Jesu, muchene, muchene, tinoku zita renyu muchene, muchene.
Jesu mangwanani ano. Muri muchene Jesu, muri muchene. Muri muchene changamire. Chaunganira kwa muri muchene. Muri muchene Jesu. Muri mambo wa madzimambo Jesu. Mambo wa madzimambo tauya kwa muri. Mwari vakatinakira. Mambo wa madzimambo. We worship you. We exalt your holy name, O God. Zita renyu ngarikudzwe. Muzita ra Jesu. Namatuwai Baba, namatuwai Baba. Kuzwai mambo ekudenga, kuzwai shoma zishe. Hakuna mumwe akafanana nemi Baba. Hakuna mumwe zvakare akazouya akanunura nyika kupfuura imi Baba. Hakuna mumwe zvakare. Hakuna akuchina Baba. Mangwanani anotarisa kwamuri Baba kumakomo. Rubatsiro rwedu runobva kwamuri Ishe makasika denga nenyika. Mangwanani ano Baba tirangarirewo nokugara. Mangwanani ano taungana Baba panzvimbo ino. Ishe wedenga kusanganawo nevana venyu Baba. Musati vanzira chiso chenyu Baba. Musati vanzira chiso chenyu Baba mangwanani ano. Baba tinokumbira Baba. Nyasha ngadzionekwe pakati pedu. Vanorwara ngavaporeswe Baba. Vasina simba ngavapuwe simba mangwanani ano. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Makanaka Baba, makanaka mushene. Uzwai kwaimiri yese Jehova. Muzita ra mambo Jesu. Takamira kudare gati kumbira amai vedu. Amai president vangosvika pavangana mata pamberi paJehovha. Baba muzita ra Jesu. Tinokutendai mangwanani ano. Ishe wemadzishe, mambo wemadzimambo. Iyemi munoziva mumwe nemumwe wedu ari muno. Ewo Baba tauya nehama neshamwari, vakoma nevaning'ina. Baba mangwanani ano, kuda kwenyu ngakuitwe. Ewo vanhu ndevenyu, kukudzwa ndekwenyu. Zvataungana Mwari mune zvamakatigadzirira mangwanani ano. Kuda kwenyu ngakuitwe pakati pedu, tichirayira zano raAitoferi pakati pedu rirege kushanda uye rishaye basa. Vauye mangwanani ano vanorwara, vakaremerwa. Ewo Baba ngavasunungurwe, ngavasunungurwe. Baba tikutendai nokuti muri Mwari mune hanya nesu. Tinoisa zvose muruoko rwenyu. Kuda kwenyu ngakuchiitwa pakati pedu muzita ra Ishe Jesu. Amen. Ngatende Mwari. Haleluya. Ngaturumbidzei Mwari akanaka. Ngatipembe Mwari mbiri. Haleluya. Glory to the King of Kings. Haleluya. Takamira kudaro tutakusvika pane chimwe chinhano. Haleluya. Toda kuti tisvikepo tinganamata tese. Haleluya. Tichingosisa kuna Mwari kereke kwedu. Haleluya. Nemutungamiri wedu. Haleluya. Baba na mai. Haleluya. Baba na mai president. Baba na mai chiyangwa. Haleluya. Toda kuti mwene mumwe asvike pano namata. Haleluya. Ukasamata mutungamiri wako. Haleluya. Haleluya. Ukasanamatira mutungamiri wako, hapana mumwe munhu achazomunamatira. Haleluya. Ipi mungati nyika ingazonamatira Baba here? Nyika yekuzvidhakwa zvingazonamatira Baba vedu? Tisu tinotova nebasa iroro rokunamatira mutungamiri wedu. Haleluya. Basa ravanaro rakakura. Hondo dzavanosangana nadzo dzakakura. Toda kunamatira kuti mukati megore rino. Haleluya. Dzimwe hondo dzirege kukanganisa muranda waMwari. Nokuti dzimwe nguva hondo Mwari vakativimbisa havo kuti hondo dzese dzinokundwa naivo. Haleluya. Tinokunda hondo dzedu dzese. Asi dzimwe hondo dzinokanganisa basa raMwari. Mufunge pane kuti Baba vafokase pakuparidza shoko, vanenge vakumhanyira kuenda kukoti. Zvino munoti zvingazi zvakanaka here izvozvo? Toda kuti Mwari dzimwe hondo dziserege kutombosvika, dzikundwe muchadenga imomo. Haleluya. Baba vawane basa rokuita, chose tigosimudzirwa. Haleluya. Ngatinamatei pamberi paMwari.
makanaka Ishe, makanaka Muswere, makanaka Jehovha. Kuzwaipo waimiri yese Baba, tinouya pamberi penyu mangwanani ano Baba, nevafudzi vamakatipa Baba, vatinogamuchira vatinoda. Makatipa vatungamiriri Baba, vane shungu Baba, nokuti vana venyu vafambe munzira, vanotarisa gwara rakanaka Baba mukufamba kwavo. Zvino tinonamata Mwari wangu, ziri kuhondo Baba zakarongwa nadhiabhorosi mukati megore rino. Mwari wangu, tinonamata Muswere, ngazikundwe hondo idzo Baba, ngaziparadzwe. Mabasa ese nemazano ese wakaipa ngaaparadzwe nezita raJesu Mutsvene. Mirai nevana venyu Baba, mirai nemuranda wenyu Baba, mirai nevaranda venyu Ishe Wamasimba Ose. Zita renyu rirambe richikuzwa Baba, parike kuwana chingadzivisa Baba basa renyu, parike kuwana chingakanganisa basa renyu. Nokutendai nokurumbidzai Mutsvene, mbiri yese ngaive kwamuri Baba. Zita renyu ngarikuzwe, Mutsvene wavatsvene vese, mambo wemadzimambo. Mwari wangu, ndimi Mwari wehondo. Munotaura mukati meshoko renyu kuti muri Mwari wehondo. Hapana hondo Baba inokunda hondo yenyu Baba, hapana hondo Baba ingapfuura Baba kukura kwehondo yenyu. Mangwanani ano tinonamata Ishe, hondo dzose dzowakaipa ngadzikundwe. Hondo dzose dzakanangana Baba neAFM of Zimbabwe, hondo dzose dzakanangana nababa vedu Baba namai president, ngadziparadzwe, ngadzikundwe. Wakaipa ngaanyadziswe mukati megore rino, nezita raJesu, nezita raJesu. Mangwanani ano ngatingopai chipo chokuombera kuna Mwari, tingotenda Mwari. Tore mukana uku, ngatigare hedu pasi, tore nzvimbo dzedu tingoomberera present worship nebasa guru ravaita. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Makanaka Baba, makanaka Muswere. Mangwanani ano totenda Mwari. Hallelujah. Today is the 4th of January. Hallelujah. Tiri pamunamato wedu. Hallelujah. Tichipfuurira pamberi, hatidzokere shure. Mukati megore rino, this is going to be one of the best years. Hallelujah. It is going to be the best years ever. Hallelujah. Kana wakambofara mukati meupenyu hwako, kana wakambokunda, gore rino ndo gore rokukunda. Gore rino ndo gore rokufara. Hallelujah. And you know what? This year we are going to build a big church for the Lord. Sika gore rino rine zvakawanda mufunge. It's got lots of achievements. Hallelujah. Tichapembera nokufara mukati megore rino. Aiwa Mwari vakatinakira, ngatingoombererai Mwari uyu. Hallelujah, hallelujah. Regai ndikugamuchirei vana vaMwari kuimba yaJehovha. Maita zvakanaka. Maigona kunge maenda kumwe kwamaingoyo mainda. Hallelujah. Kumwe kunonakiza. Hallelujah. Nyama. Hallelujah. I see this is the best place you could ever be at this time. Hallelujah. Mauya kunzvimbo yakanaka, mauya kuna Mwari venyu. Hamuna kuuya kumunhu, mauya kuna Mwari. Hallelujah. Mwari wenyu havanyadzisi, Mwari wenyu vakatendeka. Hallelujah. Vakataura mukati meshoko ravo kuti sanganai patende rokusangana. Hallelujah. Patende rokusangana ndipo ndichasangana nemi. Hallelujah. Imi magona mangwanani ano mauya kutende rokusangana. And rabva raitawo tende zveshuwa. Hallelujah. Irabva raitawo tende zveshuwa rokusangana. Hallelujah. Asi tinotenda Mwari kuti zvakatinakira. We are now building a big church for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mangwanani ano, the president of AFM of Zimbabwe, baba vedu na mai vari mukati memba ino. Hallelujah. Aiwa ngati pane vachakagara pasi, pane vakagara pasi vasingazvizvirubitika. Hallelujah. Let me tell you one secret that I've learned in Ini. Wherever I am, whether business, church, if you accept your leader,
you can get the best out of them. Hallelujah. Ukagamushira mutungamiriri wako ukamuda zvese zviri maari zvinodururwa mouri. Hallelujah. Ndo mutemo waMwari, ndo mutemo impartation. Hallelujah. That's the way it is. Ukasamugamushirawo ndeyako. Hallelujah. Ndeyako, hakuna mumwe wekublema. Hallelujah. Ngatigamushire baba vedu namai. Hallelujah. Baba namai, we love you. We honor you. We give glory to God for you. Aiwa Mwari vakatinakira. Ngatigare hedu pasi takukwanisisa zvakare vice or chairman, vice chairman. Hallelujah. Or deputy chairman. Baba namai manere vari mukati member ino. Hallelujah. Ngativagamushirei. Togamushira the pastoral church, the pastoral team. Ndikuona baba namai Guchutu, baba namai Mavunga, ndikuvaona maita basa mauya kuimba yaJehovha. Mai Mavunga ngativagamushirei. Tokutendai mai togamushirai mai mufundisi. Hallelujah. Baba namai Makora togamushirai mufundisi wedu. Hallelujah. Aiwa totenda Mwari. Baba namai Mapranga. Hallelujah. Imi Mwari vakatinakira mufunge vanotipa vadzidzisi. That man is a mighty teacher. Baba Mapranga. Aiwa, every time pavanovhura muromo wavo. Hallelujah. Ndonzwa kusimbiswa. Hallelujah. Aiwa togamushira vatungamiri vese. I'm trying to pick all the pastors. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, of course, we don't forget Pastor Manasseh. Togamushira munhu waMwari. Man of God, we give you honor. We thank you. Hallelujah. Mangwana nanu vari vakuru vari pakati pedu, our senior leaders. Hallelujah. Mbuya Chisiri munhu. Tokukudzai amai, tokudai. Hallelujah. Mbuya nyika. Mbuya murimirwa. Hallelujah. Aiwa totenda Mwari mufungi. Hallelujah. Yes, Elder Marufu. Hallelujah. Tokutendai togamushirai. Nevatungamiriri vese mufunge. Hallelujah. My elders, I'm not going to mention them by name. Nokuti ma peers angu iwayo saka ndokuti aiwa topezerana ikoko. Hallelujah. Nema deacons ese. Hallelujah. Ne utungamiriri wese wekereke ngatingowagamushirai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mangwana nanu zvakangotinakira. Hallelujah. Tingofamba nenguva yedu. Hallelujah. Tishike pane zvinhu zvinofana kushikwa. Regai tingokumbira. Baba Secretary Mungoya nezviziviso. Ngativaombere maoko acho. Maita basa sachigaro. Regai titore mukana uno kuzivisana zvinotevera. Yes. Mwari wokudenga achititira nyasha tinoremekedza ukuru uri pakati pedu. Tinonzwa kuti Mwari ari kutiitira nyasha mugore rino muzita raJesu. Amen. Ndisati ndaenderera mberi nezviziviso regai nditore mukana uno ndiusire kuna mama neprotocol vari mapresentations avari kuda kuita vapfuurire pamberi nemukana uno. Mama ndinokusiyirai nguva ino netimu yenyu muzita raJesu. Amen. Ngatiomberei mama vachiuya. Ngatiomberei. Amen. Ndiri kukumbirawo mai Maziva veprotocol kurumbidzai mai Maziva mai Marufu ndikangopedza mobva mauya pano nezvinhu zvenyu zvaaredika. Veprotocol fambai muchikurumbidza time. Hatizopiwa mukana ka. Saka toda kuita zvinhu. Vasiri kufara. Amen. Vashoma nhai. Kwavari kufara. Ndimi makawandisa. Ndofunga amaigora vakakuudzai last time kuti mama vati vanozoita vega nhaika. Ndine vanhu vandakasiya. Inini zvandiri kuita ndakazvimirira. Zvisinei nezviri kuitwa namai vakuru vedhokas ava. Ndizvoka ndiri kukumbirawo kuti
chipo chekutanga chiri papa chipiwe brother mwepu. Mama Lucy vari kupi? Mama Lucy vari kupi? Ehe, Mama Lucy vapihwo chavo. Baba Chiweshe vari muno, Baba Chiweshe varipo ipa icho Baba Chiweshe. Pandakaita programu yangu ndaenda kumba vari kudistributa imbomirai mai Marufa chakwira kuno kumberi vatuva kuno kumberi. Ndakaenda kumba ivo ndo Baba Chiweshe vari kumashure. Ndakashaya hope ndikati pane vanhu 4 ivavo, saka nhasi ndazadzikisa ka. Mbuya Marira vari kupi? Mbuya Marira. Munozoti kana mapedza chechi munozoona mai mutya vaviri uyai. Ndine 2 zvandoda kubvunza. Handitaure ndisati ndakonsulta amai mutya. Nondozoita blanda. Kuzoigadzirisa blanda yacho inonetsa. Mukaona zvinhu zvichipihwa vanhu ka, musafunge kuti imari yatatora kuchechi. Ini ndakazvimiririra ndega. Dheko yakaita zvayo nemari dzavo, nokuti kune vamwe vanonyima vanongogara vachingoti imari yechechi yapera. Iri kutorwa from their pocket vanhu ivavo. Inini from my pocket nababa avo president. Ndoda kukutendai nekunditendera mukana uno. Zvatakupinda mazviri ndaakuita handover ndipewo sanitizer kuna amai secretary vedu mai Marufu vauye finance team muri kupi? Finance team garai muri ready. Finance team garai muri chii? Chinhu ichi chakanaka ichi kuti tisire kuna amai tongoti elder vedu mai Marufu vapfuurire mberi nechiitiko chino. Sanitizer. Thank you. Amen. Amen. Musikusegerera. Amen. Kana tichifasta hazvirevo kuti tofanira kunge takarowa maserious. Kufasta kungozviisa pamberi paMwari handiti tichizvidemba, but not kuti tibva taita miserable. We are supposed to be smiling. Amen. Akomana tiri mugore rakanakisa kudai so rine theme inokomborera ka. Inodzi walking in the promises of God. Then I should outro nika sika mana kangu kai kakapa testimony msiya walking in the promises of God. Amen. We are walking in the promises of God. Anditi. Tozati mazana yakwane technology ka. Yokuti munhu anenge achiti no. Inini I've diarized on my computer, I've diarized on my phone. No, my phone pops up. If I've got this appointment, it gives me a message to say you've got this meeting, but this one is good. Kana uri panamba kuverenga kunomboti netse handiti. But ngatarise pakanzi 2 Corinthians apo 2 Corinthians 1 verses 20 to 22 ndo panowanika theme yedu. Amen. We want to walk in the promises of God. Phone yangu inogona kupopa whatever ndogona ndine Bible rangu ndine calendar yangu pa phone, but handimakamunzwa zvakataurwa nababa. Paunenge uchida kuenda kunovhistira calendar yako pana papopa something that distracts you from the presence of God. Wobva watanga kuconcentrate nezvinhu zvisiri unobva kuti gani kukaverenga kanyaya ka wobva watonyura makari kanyaya wobva waona kamwe kachiuya wakutorasika. But this thing calendar yedu yakanaka handiti tikaiisa kapamadziro onewo kunaka kwayakaita. Vana kuchikoro, the scholars, you diarize your examination dates, you diarize your discussion groups kuti tichanoita discussion tichita revision handiti. Saka munhu wese anofanira kuwana calendar yake nhasi. This calendar is going for $5, but imi munofunga kuti ana baba vatakambokuridzira kuti kana vakavira so kana vakuperforma vakuita zvinhu zvikuru vanenge vachiita kunge ziland cruiser rinenge chingoti ngara.
Do you think they can buy a calendar with $5? Ah, Baba Mzilikazi kandimi director we-men's fellowship. Murukuti pa mari for this calendar and for how many people would like to buy calendars. Munogona kuti inini yangu inini calendar kuitenga so much. And then maybe ndakutengerowa mwanhu so much. Ndimi kachibva maseta pesi. Hello? Oh, $30. Ah, okay. Murukuidzwa here sound yekuti ngarangara skana. Ah, ndikuinzwa sound yekuti ngarangara. Baba Mzilikazi. Pa 30 apa ndisuyazonzwa kuti ngarangara. Okay, ndiani varida kutipa? Calendar yedu is so valuable. Haingori calendar yakanyorwa madays. I calendar yakanyorwa verse. Rinokureminder